Dumela bakulu, the Nyametician is back, right? Team race rapa position. Iko zvinezvi manje irikuitika apa ndekuti vanhu ava vakatopana na zvigaro. 2/3 majority yakatotambika kuside the other side, but side iri ravo iri manje vakasara vakupana no zvigaro kuti vambowana pekuraramira vari, nekuti munoziva kuti vanhu ivava zvigaro ndo zvinhu zvavainyanyisa kuchemera, nekuti kubva pane mumwe wacho paakangonzi kanganiswa kuti apinde muparliament pavakaita citizen nomination yavo iya, kubva ipapo chete zvakabva zvamubhowa kusvika pekupedzisira, nekuti anga asina kuzvitarisira, yakatouya sesurprise kwaari. So kubva ipapo chete semunhu wokuti anenge achida kugara ari pane chigaro achiita zvinhu zvake, ndobva atotanga kungotochinja even kana power raimboita vachifambisa movement yavo iya ranga ratodzikira apa, zvinhu anga akungonetera zvinhu, even pakaitika zvinhu zvese zvimarecords vanhu ndopakazanga kunyumwa kuti vanhu vanenge vari kushanda vese. So kubva ipapo chakazoitika manje ndechekuti vakabva vapana na zvigaro vakati pa 90 days iwe unenge uchipinda woita president 90 days, umwe achiteera president 90 days hanzi kusvika vaholder congress. Ndo zvinhu zvavari kusimbisana iko zvinezvi kuti triple C kwacho ndo situation iripo, but inini ndakada kutarisa zvinhu izvi vanhu ava political career inenge yatoperera ipapo, kwakungoda kungokokotedzawo tumasenzi tunenge twakasara, nekuti vanhu vanenge vachiziva kuti party yavo inenge nemari. Ndo inini ndakazvitarisawo zvangu nyaya iripo, because hapana kana zvokunzi pane future apa, hapana kana munhu wekuti anoenda akanopinda muballot paper, because chinoratidza kuti political party yavo ndeyekupenga, ndeyekuti vachikuramba vakaisa face yemunhu amene vanenge vachiri kudii hanzi is our trademark. Kungocho kupererwa ka unochazonoti dzingoriwo hasha dzinenge dzangonaro but